Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karikipitanga kukuya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garo ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigirai nyaya yaburitswa ya the first lady Auxillia Mnangagwa. Auxillia Mnangagwa uyu akaenda KuMwenezi akanodonata donate various supplies to the community. Akatendwa nevanhu vekuMwenezi. One of my local women aenda kumberi akaproclaim Miss Mnangagwa to be an angel in human form. Vatendwa mai Mnangagwa zvakanyanyisisa muri Zimbabwe. Kutaura kwatiri kuita the Mwenezi district kwanodonetwa zvinhu namai Mnangagwa vari kutaura ivo kuti they are praying for the third term President Emerson Mnangagwa, so that the first lady vanoramba varipo nyangwe zvazvo some of the people vachibuda vachimbokondema the first lady. This group of my ladies KuMwenezi abuda achitenda mai Mnangagwa nezvavakavaitira KuMwenezi district muri Zimbabwe. Tisingade kuwesta nguva inotira kuti mungonzwa mukadzi asvika pakuchema achitenda mabasa akabatwa na first lady Auxillia Mnangagwa KuMwenezi. Kuti munzwe this audio muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Indikangofunga nyaya yamai Mnangagwa ndotowa maziso anga achizara musodzi. Paya takapiwa ngirozi naMwari, kupiwa mutumwa kunzi oi ndakuvigirai an angel in a form of a first lady. I'm very humbled na mama vaya taswera tinavo KuMwenezi kuchingwizi. Do you know kuti she had a great chance yekuti kana vadoneterwa mablankets aya votora mablankets voisa mumashops mavo kana mehama dzavo kana mumarket kana kungopa hama. I know, and I'm sure she has got many relatives, but she chose the citizens of Zimbabwe, the vulnerable, the disabled, the elderly, the pregnant, the disadvantaged, child-headed families. She came down kumusha kwangu kuzasi. She was there. Dusty Roseri chipfumbuka vanhu vachipanya up and down. She was sitting there monitoring, making sure everyone who deserves something. I want a blanket, I want a ham, I want a buff, I want a sugar, I want I just want to pray. I just want Zimbabwe to have a time to pray for that woman, to pray for my vedo and CV. You know, every time when I see her kneeling down before my chiefs for a first lady, the wife of the president, the whole nation, achirwadama mufu vachitambudza madzimambo neruoko rwavo, vachimira vachipa vasikana vane nhumbu, vachivapa nemaoko avo, vachivapa zvepreparation. God bless you. Kana kuri kuti mozi vandikangozvifunga peka pandinozvifunga, so sure anambona zvakadai. I don't think like Zimbabwe will ever have such a woman. But I'm just glad I managed kungoraramawo muira yavo to witness such a good thing. That woman, that mommy, that mother, I can't even call her a woman. She's more than, she's just the deepest of the deepest. She's, no man. God bless her. Man, no sir. Ndaona zvinhu zvakawanda, maziso angu apupura zvakawanda. Mama, Mwari akuitire zvakanaka mama.
Mama, God loves you. May God grant you many more years, Mama. Mama, if not for Baba, if not for the Constitution, if not, I would pray for Mnangagwa's third term for the sake of you to stay there as a first lady. Kunyange zvikanzi zvimwe zvese hazvina basa, kunyange kukashaikwa zvimwe zvikonzero, but that woman should be the first lady until her last breath. Mama, you are too much. You are a good example, like you were waiting your whole life to show the world how a mother should be. I heard you are taking people off the streets and you have built a home in Chireds. God bless you, man. God bless you. I'm humbled. May God, my Lord, may the ancestors of the land, the ancestors of this motherland, may they seek the blessings from the Lord God, the Most High, the Almighty, to shower all the blessings upon you. You have become the mother to the motherless. You have become the father to the fatherless. You have become the home to the homeless. You have become the shade to those who have no shade. Giving someone a blanket. You don't know how many souls you have touched. You don't know how many hope you instilled in those people who are hopeless. Mama, maybe you will never know, but I just know that I've seen many people. Somebody achichema, Mama. Achiti ndairara ndakavesa moto nevazukuru vangu, takakomba tiri mukicheni tichivesana nematanda, takunorarawo mumba nhasi. Thank you so much. May God bless you. God bless you. May God bless your children. May God bless your household. Ngakushayikwe urwere muimba yenyu amai. Ngakushayikwe rufu muimba yenyu amai. Ngakuwanikwe mufaro chete. Ngakushayikwe zvinhu zvose zvamunoshuvira Mwari ngavakupei mami. Swera sei my comrades.